varume munomboziva kuti makarora mabhisti. Do you know kuti vakadzi vaminawo mabhisti chaiwo chaiwo, but they are nice for the sake of marriage and the sake of respecting you as men. Munoziva kuti if you leash the dragon in woman, you see the other side. Raungosingafungiri kuti mukadzi uya naro. Ndimi munovapusha vakadzi ava. Munozouya makuchema makuita cry fawo kuti mukadzi wangu ari kuhura, mukadzi wangu achanditeereri, mukadzi wangu anondipindura, mukadzi wangu achandibikiri. Have you ever wondered how she changed and or why she changed ever since you got married? Pawakamurora angari mukadzi anoteerera, angari mukadzi anotya Mwari, angari mukadzi aita zvese, angari mukadzi aikupfugamira chikupa chikafu, iko zvino anokanda chikafu pamusoro petembwe kuti udye. Iko zvinezvi ukadaira ukataura china nokupindura. Because you unleashed the dragon in them. Mukadzi wese ane dragon kaari maari, but nekuda kwerudo, nekuda kwemarriage, nekuda kwekurayirwa zvotenge takazwa tinenge takabva, tinotora kuviga dragon, tinokatsikirira dragon kari matiraka. But guys, you go on monodiginura, monochitsvaga chidragon chiya, monochitora netambo kuchidhonza kuti chibude, then vakadzi they will start showing you pepe. Pepe, munoiziva, mubva matanga kukomplaina, makuzviuraya. You can't stand the heat, but you provoke this woman. Women are a beautiful creature. They are beautiful creatures. Mufunge, don't just unleash the dragon in them. Pamunovaura, how many times mchiurira vakadzi ava vachikuregerai muchiti sorry vachikuregererai? How many times mchita zvidavado mutaura zvimwe zvisingati mukadzi achitinda kuregerera achitry kutsikirira that dragon in here? But the day yaunomanage kuita unleash the dragon, you see the other side remukadzi wangu wachigara naye 30 years usingazivi. You see the other side remukadzi wangu wachigara naye 10 years usingazivi kuti anaro. Because ndimi munovadena. Mukasiya vakadzi ava, mukavapa nzvimbo yavo, mukavapa respect yavo, mukavapa crown yavo that they deserve. You know, they deserve to be treated like queens. And then you stop all this nonsense that you do. Mova rega, voita ma queens vari kudzimba. I'm telling you, muno injya ma marriages enyu. But men, you go to length, you go to extremes. Kuti mutokonye. Vakadzi ava kuti muno unleash the dragon. Kana vakadzi vo revenge. Kana satana anogara pasi kudai sachitora manotsi. Anonyora manotsi kudai kugara pasi kudai, so kana Mwari vanobata musoro kudai kudzungudza kuti ndine here ndakasikana. Saka dai ndatiri mimi advice kuvarume. Treatai vakadzi venyu ava nerudo. Respect your wives. Treat them with respect. Vasegei vapei vari muzvikona zvavo, vapei kanzvimbo kavo kavanokodzera. Musaenda kunotokonya zvivete, nokuti vakatokonya zvivete, I'm just telling you guys, you won't like it. Amuzozvidi. Aiwa tisi kurwaba. Ndangoti ndikuone sei, because chokwadi ndaona vanhu varume vakawanda vaparara kufa nemasuicide. Uzvibvunza kuti chii? But imimi munozviita 20 times, 30 times, you know, you are forgiven. Handitika, mukadzi nawo wamutokonya ndiwe waenda kunotokonya the dragon yakazvirarira iri maari, wanoimutsa ndiwe. Handitika, kawani aita chete. You can't stand the heat. Come on, treat mukadzi wako the way you would like to be treated, even in a well. And atisi kurwaba tunguonesana.